Blessed evening, Esthers. Ndatina sandingarari tisina kuita anointing water. This is my anointing water. It's just water yandakazvicherera ndega from the tap ndikaisa muchigubhu changu. Saka, that's what I want you to do right now. If you want anointing water, to those who were saying they need anointing water, I want you to fetch your water, moisa muchigubhu, any bottle yaunokwanisa kuisira mvura yako. Then I'm going to play an audio, that is the prayer yandakanamata ndichideclare pamvura iyoyishi. So ndo mvura iri kuisa ma-testimonies akawanda pa-platform Esther. So izvi zvinoshanda nefaith. Kutenda kwako ndo kunokwanisa kukuporesa, ndo kunokwanisa kukuburitsisa musituation yauri, ndo kunokwanisa kuunza ma-breakthroughs auri kuchemera mukati meupenyu wako, your faith. So as I'm going to play this audio, I also want you to declare, this is now the blood of Jesus. As I'm going to drink it after the prayer, it's going to flush everything that is not of God, that is deposited in my body. Kune vazhinji vane time vasati vatevera. You know what I mean? Mane nguva musati matevera. And there is also some ladies vari kutevera non-stop. I want you to drink this water. Some you can drink 21 sips, vamwe munonwa 3 sips, vamwe munonwa kana 6 sips. It depends kuti uda kunwa same. This anointing water, you can even wash your body with it. You can even cook with it. You can do anything you want with it. Kuneva vanema fibroids, neva nema cyst. Wash your body with this water. Drink this water and declaring kuti you are now drinking the blood of Jesus. And I want it to wash everything that is not of God, that is in my body. It's going to work. So as I'm going to play this audio, I want you to pray along with me. Listen along with me and also declare. I want you to have faith and you are going to see testimonies in your life. It's a promise, because on platform Esther, my testimonies, like 3/4 of the testimonies, is because of this anointing water. Saka kana zvichivashandira vamwe zvinotadza nei kukushandirawo iwewe. I want you to raise your faith right now as I'm going to play this audio. Father, in the mighty name of Jesus. Baba, ndiri kuswedera pasi pechigaro chenyu madekwana ano mweya mutsvene. Baba, ndichizvirereka ishoko rurama kuti ushe hwenyu huonekwe pakati pedu, Mwari wemasimba ose. Baba, ndinokutendai mweya mutsvene nekuti svitsa panguva ino nyama nemweya zvichingori pamwe chete. Baba, ndaakunamata kuti musangane nesu madekwana ano. Mweya mutsvene, tinokudanai panzvimbo ino. Mweya mutsvene. Uyai musangane nesu Jehovha mukati meplatform ino. Uyai musangane nesu madekwana ano mweya mutsvene. Baba, ndinokukumbirai nezita raJesu kuti muchifamba Jehovha pakati pevana venyu right now. Baba, batai mukati memvura dzavo ishoko rurama. Ngaishanduke mvura yavo ive ropa renyu risingaperi simba, Mwari. Baba, ndiri kunamata mvura iyoyo nezita raJesu. Zviratidzei Mwari wemasimba ose paupenyu hwavo, Mwari. Kune vari kurwara nezvirwere zvakasiyana-siyana, Jehovha. Zvirwere zvakasiyana-siyana nemazita azvo. Baba, ndinozvirayira madekwana ano, Holy Spirit, in the mighty name of Jesus. Baba, kuti ngazvivaregedze right now. Ngazvivaregedze right now. Baba, ndiri kutaura zvirwere zvakasiyana-siyana. Ndikutaura BP, TB, asthma, misana, misoro, makumbo, maoko, zvese zvavari kurwadziwa nazvo panyama dzavo. Muri Mwari vanorapa ropa. Ndakunamata chibatai tsinga dzavo dzemwiri yavo, Jehovha. Muchiva operata murimi mweya mutsvene. Baba, zvakataurwa nemadoctors, Father, kuti zvazvicharapiki. Baba, ndiri kunamata nezita raJesu. Madekwana ano mweya mutsvene. Mvura iyoyi, Jehovha, ichava ropa renyu.
Baba ngaishande basa pakati pevana venyu Jehovha. Kune vazhinji Mwari mweya mutsvene vakasungwa maumbusi avo. Baba ndiri kunamata nezita raJesu kuti pavachanwa mvura iyoyi mweya mutsvene, Baba ndiri kutaura maumbusi avo ngaasunungurwe. Ndiri kutaura maumbusi avo ngaasunungurwe nezita raJesu. Baba ndiri kunamata nezita raJesu madekwana ano. Vane mafibroids Baba, vatadza kugamuchira vana vavo nekuda kwemafibroids, ndiri kumaraira nekumasunga madekwana ano kuti ropa raJesu ngarimasuke abuda ayende nezita raJesu. Vazhinji vana venyu mweya mutsvene vane nguva vakasungwa kutevera kwavo Mwari, vakasungwa maperiod avo Jehovha. Baba ndiri kunamata nezita raJesu madekwana ano kuti pavachanwa ropa renyu mweya mutsvene ngavasunungurwe Jehovha Wamasimbose, ngavasunungurwe Jehovha Wamasimbose. Zvizhinji zvakaiswa mukati memiri yavo Jehovha, ingava mishonga yekun'anga Mwari, ingava mishonga yakasiyana siyana Jehovha. Baba inova yakasunga budiro yavo nezita raJesu madekwana ano. Ndiri kuiraira nezita raJesu kuti ngaisukwe neropa renyu risingaperi simba. Mwari makatendeka Baba, ndinokutendai madekwana ano. Batai vana venyu Jehovha, kunyangwe vane problem Jehovha yekuzvimba matumbu, handiri kuzviraira nezita raJesu madekwana ano. Baba ndati pavachanwa ropa renyu mweya mutsvene, vabatei murimi madekwana ano Jehovha, vabatei murimi madekwana ano mweya mutsvene. Baba ndinokudanai muzviratidze pakati pevana venyu, zviratidzei pakati pevana venyu Jehovha, zviratidzei pakati pevana venyu mweya mutsvene. Vabatei muvasunungure, vaporesei mukati mezvirwere zvakasiyana siyana, zvirwere zvemweya inofuridzirwa kubva kumadokero. Ndinozvisunga nekuzviraira madekwana ano Father, ndichiti ngazvishayiswe simba pavana venyu, ngazvishayiswe simba pavana venyu madekwana ano. Chifemerai mweya wenyu pamvura dzavo Holy Spirit. Right now Father, I can feel your presence Father. Feel them, touch them Father, visit them wherever they are mighty God. Vabatei neruoko rwenyu rwesimba. Baba ndanamata ndiri pasi pechigaro chenyu, zviratidzei mukati meupenyu hwavo. Vana venyu ngavasunungurwe madekwana ano, vana venyu ngavaporeswe madekwana ano, vana venyu ngavaporeswe madekwana ano, vana venyu ngavaporeswe madekwana ano. Yes Father, I command every evil disease, every evil sickness, ngaishayiswe simba right now, ngaishayiswe simba right now, ngaishayiswe simba right now. Ndinozvifumura zvirwere mukati menyama dzavo right now Father, vanozwa kunanairwa Mwari mweya mutsvene. Baba ndinonamata nezita raJesu, vana venyu pavachanwa mvura iyoyi mweya mutsvene, Baba zviri kuvananaira mukati mematumbu avo ngazviurayiwe. Baba ndinonamata nezita raJesu. Baba kune maumbusi Mwari mweya mutsvene anoregedza vana Baba, ndiri kutaura zvibereko mweya mutsvene zvisiri kukwanisa kuchengeta vana kusvika pa9 months, nezita neropa raJesu madekwana ano Jehovha Wamasimbose. Baba ndiri kuzvirayira Jehovha makatendeka kuti ngazvichengete vana Baba kusvika nguva yavo yekuzvarwa yakwana. Ndinorayira mweya usingadi chakanaka pamusoro pevana venyu, mweya usingadi budiriro pakati pevana venyu, mweya unouya through zvirwere. Ndinourayira nekuusunga madekwana ano, ndichiti ngaushayiswe simba pavana venyu. Ndinozvirayira nezita raJesu. Madhimona vakaberekeswa Baba, zvikwambo zviri kuvashandisa usiku Baba, nezita neropa raJesu, vana venyu vachikwevekwa ropa
Baba ndiri kuzvirayira madekwana ano nezita neropa raJesu neti ngazvishayiswe simba, Father. Anoint their water, Father. Anoint their water, Almighty God. Anoint their water, Almighty God. Pavachanwa mvura iyoyo madekwana ano ngaifumure zvirere, Mwari. Ngaifumure zvakanga zvagara kwemakore mukati menyama dzavo. Ngazvifumurwe nezita raJesu. Ngazvifumurwe nezita raJesu. Ngazvifumurwe nezita raJesu. I command it to happen, Father. Ngazvifumurwe nezita raJesu. Wakaipa ngashayiswe simba pa platform ino. Wakaipa nganyadziswe pa platform ino. Hana simba mukati mevana venyu Jehovha. Makavapa simba rekufamba pamusoro pezvirize. Baba ndinokutenda imwe yamutsvene nerudo rwenyu pakati pedu. Chigarei muinesu mweya mutsvene. Baba ndiri kunamata ropa renyu, Father, richigara riri mukati memwiri yedu. Baba ritidzivirire kuzvirwere zvakasiyana siyana. Ritidzivirire kuma spiritual husband. Ritidzivirire kuma evil caterers. Ngaritidzivirire kune mweya madhimoni, Mwari. Mweya inosumudzwa kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Baba ndinonamata nezita raJesu. Vana venyu vepa platform Esther, Father. Ndinoda kuti vazive kuti muri Mwari vanorarama. Ndinoda kuti vazive kuti muri Mwari mupenyu. Muri Mwari vanobata chero nguva mukati mevana venyu. Baba ndo munamato wangu madekwana ano. Vana venyu Mwari, vana venyu Mwari. Ngavaone ukuru wenyu Jehovha pakati pavo. Baba ndinonamata nezita raJesu. Chivabatai murimi madekwana ano. Chishandai mukati meupenyu wavo murimi, Father. Baba ndinotenda Jehovha wamasimba ose nekungondishandisa as your speaker, Father. Baba handina kukodzera sinyasha. Ndakungonamata, Mwari. Vana venyu ngavachiziva ukuru hwenyu, Mwari. Vana venyu ngavazive ukuru hwenyu, Mwari. Vana venyu ngavagone kukutendai. Vana venyu ngavagone kukunamatai. Vapei simba mweya mutsvene. Muvavhure maziso epamweya. Vakwanise kuona zviri kuvarwisa musine nguva. Vakwanise kudzinga nekurayira mweya irima. Mweya zvirwere zvakasiyana siyana zvinovatambudza. Baba ndinokutendai nezita raJesu madekwana ano. Maite enyu mweya mutsvene, maite enyu Holy Spirit. In the mighty name of Jesus I pray. Amen. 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 I want you to have faith. I want you to have faith. I want you to have faith. I repeat, I want you to have faith. This water, it's going to work in your life. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen.